ndapindayo watotipedzera nzvimbo kukawashi kabota kekuti kana kune mvura kumaraini madhamu achisuka mapleti vanongobatanidza zvese. Yandazoudzwa pandoni azotosvika kumba uchiti baba ari kumuzodzoenda norukwa. iyo ndiri innocent haisi handwriting yangu haisi pati pamunhurume anofamba nepaso vhitsi kana honda fit wasiyana ina muramba aipapa varume tengai mota vakomana aikona kutenga mahonda fit. Sky. Dorowa. Sky. Ausafunduke ndiripo. Sky. Ichakuti hakuna murume anotamba raundi vakomana. Unoziva kuti ngatinai uchidze kuti tavinga hope panapa. Tavinga hope. We still have hope. Yabikwa na Progress Chifumo. Kana uchifamba neHonda Fit still hope kuti uzotengawo kana the sounds of Market. Waona kuti hope yedu tarisiro yedu right iri kuti munera mangwana aticharamba chibudisa maalbums. Unozoti ende tichaita zvakanaka. Chengetani nzara ya Progi akapedzera kubudisa album